Ini ndiri mukomana ane 30 years. I'm married and I have a family. Ndauya neconfession yangu. Ini ndakakura ndichirerwa nasekuru, hanzvadzi yaamai vangu, ini nesista yangu. Tichizorerwa kwasekuru, amai vedu vavashayika, baba vedu vaivapo but vavatove neimwe mhuri kuHarare, apa vaiva musoja. Takatanga tichigara nagogo, amai vababa, but vavakura zvavo, vachembera. Tichigara nagogo kudaro, baba vaisatichengeta, vaiti kana vaiuya kumba nebriki ravo refodya, nechibage, nechibhegi chemakamaflash avo neredhiyo yavo pamafudzi, nothing else. Takazotorwa nehanzvadzi yaamai ikagara nesu, but life yacho was very tough. Taingowana sadza rekudya chete, apa tichishanda semadhongi. But I thank my uncle for the way yavakandikurisa nayo, vakandipa shungu, uye chero vaindipa sadza chete, it was okay, because baba vandakazvarwa navo chaivo vakatadza kundipa sadza iroro. My sister akazoendeswa kuchikoro nemurume wake, now ava mupurisa. Ini ndakatsvaga basa ndikakwanisa kuzvidzidzisa. Now I'm a boiler maker. Mwari vakandivhurirawo, ndane zvinhu zvangu hangu. But dambudziko rapa mudhara wangu nderekuti akazoda kuva involved mulife yedu, akazoda kuva involved mumalives edu. Paakaziva kuti takura, taane zvatava kuita, ndo paakauya achiti sori vana vangu, ndakakurasai nekusaziva, dzaive mhepo, hameno chii chakaitika. Apa izvezvi baba havana kana chinonzi musha, chero katsi zvayo, hembe dzavo maworksuit. Nao vane time dzavakatomborasika njere at his age now. Vakawana mukadzi vakaita mwana naye, mwana wacho is 6 years old. Vakatarisira kuti aendeswe kuchikoro neni. Baba kumusha kwavanogara vanongoita zvikwereti chero zvavafunga, vachiudza vanhu kuti ndine mwana wangu ari kutown, ndiye achatumira mari ndokupai. Last time vakangotora n'anga ndokuiitisa zvavakaiitisa kumusha ikoko, ndokuzongoona vasvika pamba pangu, vakadungamidzana. Baba vakati ndauya nemunhu uyu, ndakamutsvaka kuti andirape, saka akandirapa. Ari kuda mombe 2 or 800 US. Ndakapererwa ndikaedza kuramba, but ndakatarisa vana vangu ndikaona kuti vaizogona kukuvadzwa nenyanga iyi nekuda kwe800 US. Ndakaitsvaka kusvika ndaiwana ndikabhadhara. As for my sister, baba vanoti havade murume wake, better vasiyane because murume wake haana basa riri straightforward. Igweja, yeti murume iye ndiye akamudzidzisa kuti azova mupurisa nhasi. Paakaroorwa, sisi vakangogovana mari nemunin'ina waamai vangu, asina kumbogara atichengeta. Paakaroorwa, sisi vakangogovana mari nemunin'ina waamai vangu, vasina kumbobvira vatichengeta. Sekuru vakatirera havana chavakapiwa, even kudedzwa havana kudedzwa. Izvi zvinondirwadza zvese, nezvinoitwa nababa vangu zvinondibhohwa. Ndinonzwa kuti vakabuda mumwoyo mangu, apa voramba vachiwedzera kundirwadzisa futi. Please help me guys, ndodiwo nababa ava.